nemi mose muri kundinzwa muri kumativi mana enyika. Ini ndiri kutaura ndonzi Pastor E. Hamadziripi, mfundisi we-AFM in Zimbabwe. Tichishumira ndiri pa New Life Assembly ini Chitumbiza East Province. Tinoda kufara nekutenda Mwari tichisanganiswa pazuva ranhasi patichagoverana shoko raJehovha ratinowana kubva kubhuku yaExodus chapter 2 from verse 16 to verse 18. Ndichaverera. Zvino mupirisita weMidhiani wakanga ana vakunda vanomwe. Ivo vakauya kuzochera mvura vakazadza zvinwiwa kuti vanwise makwai ababa vavo. Vafudzi vakauya vakavadzinga ipo, asi Moses wakasimuka akavabatsira akanwisa makwai avo. Zvino vakati vachisvika kuna Ruweri baba vavo, ivo vakati, makurumidza kudzoka seiko nhasi? Tinotenda nekuverengwa kweshoko. Bhaibheri shoko raMwari rinobva rati munhu anoponeswa kana kuti anonatswa neshoko raanzwa. Tinoda kufara kuna vose vari kundinzwa patichagoverana shoko iri. Handizivi kuti uri kundinzwa uri papi, but ndinoda kuti undipewo maminutes mashomanene ekumbopea attention kuti tigoverane shoko randapa musoro wenyaya unoti unosvika ari masikati. Unosvika ari masikati. Nyika yeZimbabwe nemi mose muri kundinzwa, pasi rino tine zvatinoshuva kuita, zvatinoisa time kuti chakati ndinoda kuchiita nenguva yakati, but unozoona kuti vashoma vanobata time nemhaka yekuti pane zvinokanganisa kuti time yanga yakarongwa isabatika. Vataverengesa pa mupirisita wanga ane vanasikana 7. Bhaibheri shoko raMwari rati murume wainzi Ruweri mupirisita anga ane vana 7. Vaakazopedzisira ati imi sevasikana ndava kukutumai kuti munofudza makwai, but vasikana vari kuenda musango riri kufudziravo vamwe vafudzi majaya. But ivo nemhaka yekuti kumba kwavo vakazvarwa vari vasikana, havana kutenda kuti kuva musikana kungava disadvantage. Vanoti zvinoitwa navakomana they can do it also. Ndokubva vaenda kunofudza makwai. But chakazoitika ndechekuti vari kumakwai, Bhaibheri shoko raMwari rinoti nemhaka yekuti rakanga riri sango rinenge renje, nokuti nzvimbo yatiri kutaura nezvayo yakanga iri mudhezeti murenje. Vakanga muchinetsa mvura murenje, hamuna mvura iri izi kuwana. Saka vaiti kana vafudza makwai vozoita time yekunochera mvura kutsime. Kana vachera mvura vachidira muzvimwiro zvemakwai, vozotora makwai kuti vanwise. Saka anytime vasikana pavaienda kutsime vainochera mvura zvakanaka. Pakunonwisa makwai, Bhaibheri shoko raMwari rati pakauya vamwe vafudzi, pakauya vamwe majaya vafudzi vaiva kusango, vakatorera vasikana mvura yavo, ndokubva vatanga kunwisa makwai avo. Nyamba chinhu ichi chiri kuitika on daily basis, kusvikira vasikana vava kunonoka kudzokera kumba, zvekuti baba vaiziva kuti ndine vasikana vanononoka. Every time vaisvika zuva rovira vaisvika late nemhaka yekuti vatorerwa mvura kusango. Ipapo zvikaramba zvichiitika kusvikira yava existing inotozikanwa kuti vasikana ndevechinono, vasikana ndevekusvika late, vasikana havabati time. Zvinodetsa baba kuti koini vanhu vana vasingagoni kuona zuva richivira, vana vakamboita sei? Ndati ndiuye kuzotaura newe hama yangu, uri pano kuti chinhu chawaita hapana chinobuda, hapana chinobatika netime. Nyamba pane
chinokukonzeresa kuti uchazvibata. Bhaibheri shoko raMwari rinoti vafudzi vaitora mvura yevasikana. Regedzai ndipadzingamira. Yekushanda uchitorerwa zvawashanda haina kuperera mubhaibheri. Tinavo vari kurarama vanoti vakashanda zvavashanda zvinotorwa nevasina kushanda. Majaya aitora mvura yevasikana, vasikana vakurumidza kusvika patsime 1. Vasikana vachera mvura, vasikana vabata time, but vaizononotswa nemhaka yekuti kusango kune majaya asingarespecti order. Saka vanasikana vakapedzesera vakuzikanwa kuti munoreva vapiko vana varuwe, konzi vaya vekunonoka, vaya vekusvika manheru. Ndinotenda uchidinzwa wakatopiwa zita kuti une chinono, hautangi zvinopera, haugoni kuita zvinobudirira kusvikira vanhu vakukupa identity isiri yako. Why? Nokuti chawabata chiri kudisturba nemajaya kusara. Satani ane majaya anokanganisa vana vevanhu. Waifanirwa wakawanikwa kare, but mumhuri yekwenyu kune akanoromba zvikwapo zvanonodza marriage. Marriage yatadza kubatika because kune majaya ari kunetsa. But ndinofara nemusi uyu. Musi uyu Bhaibheri shoko raMwari rinoti pane jaya rakabva weIjipita ainzi Moses, akatiza nhau dzokubatsira, but achisvika patsime akazorora nokubva aona majaya oda kutora advantage yevasikana sezvavaisiita. Yanhasi havachaitori zviri easy nokuti patsime pane jaya rabva Ijipita. Vana vavana namai, kana pane jaya rakabva Ijipita Moses, hatendedzi kubatwa kusakarurama kwevasikana. Anoti ndinotiza yokubatsira, but yanhasi handikumiriri kukokwa, ndinobatsira, ndinouya ndisakadanwa. Awai achiuya asina kudanwa aiprofita rimwe jaya riri mberi rinonzi Jesu Kristu weNazareta. Anoti ini ndinouya ndisakadanwa, kunyange ndaona kuti vanhu vanga vari kuenda pane rufu, vagere pane rima, but iye anoti ndinouya ndisakadanwa. Saka Moses was a type and picture of Jesus Christ. Saka Moses anoti handikusiyi muri mega, ndinokubatsirai. For the first time vakanwisa mvura makwai ari masikati, vana vakaenda kumusha kwakachena. Inzwa pari kundirwadza, kunonzi ruwere baba vavo vakati makurumidza sei kukudzoka nhasi. Ndopane mubvunzo unorwadza. Nyika yajaira uchinonoka, yajaira uchiti ukavakaimba hupedzi, yajaira uchiti ukapinda murelationship haibudiriri. Nyika ine zvayajaira, ukaita zviri right, vanoti ko wakurumidza sei kudzoka. But ndauya kuzodeclare kuti unosvika ari masikati, nometa majaya ai kunonodza kusango, kana kwauya Moses unosvika ari masikati. But nhasi hatina Moses, tine the one who is better than Moses. His name is Jesus Christ. Anoti kana uchinzwa inzwi ndichigogodza zarura ndipinde, nokuti anoda kutisvitsa ari masikati. Chawatanga hachipereri muroti, chawatanga hachipereri munzira, sezvakaita vasikana vaiti everyday vasvika poets, everyday vasvika leti pakati peusiku. Vanhu vakati vaya havazi type yekuwana, havazivi type, havavoni zuva kunyura, vanosvika leti. Ukaona uri musikana uchisvika kumba everyday usiku, uri kutozvihafurira vanhu vari kutarira kukuwana. Vasikana vavanga vatotadza kuwanikwa nemhaka yekusabata time, but vasikana vane shuku dzekubata. Chiri kuvanonodza majaya ari kusanga. Ndauya kuti ndizomisa basa mamwe majaya ari kunetsa muupenyu. Uri kwauri kundinzwa, kune mhuri dzakaromba, uromba hujaya hunonetsa huri kubata marriage dzavana vevanhu. Ndiri kurayira neinzwi rangu ndiri pano, uchindinzwa uri ikoko, chakanga chakabata every altar yaikunonodza kusvika kudestiny. I break
Ndiri kuda kutaura nemumwe munhu anoti ndine vana vangu kuenda kuchikoro vakaenda madhigiri vanawo kureva kuti vakatochera mvura vakaisa muzvimwiro but kuti uchiona benefit yeeducation mwana arogwa nemitoriro mwana arogwa nemadrugs kureva kuti abatwa nemajaya enyika. Ipapo ndo panoda Mozisi kuti asvike oti majaya abatai gara iwe vana vasvika ari masikati ndiri kurayira vana vako vakabatwa nemadrugs kuti varegedzwe. Mwana kana atoenda kurehab time yaatoenda iyo time yakateptwa neaddiction time iyoyo inonetsa kuzokombanzeta. Ndopaunonzwa Bhaibheri richiti tarisai takanga takafa takarasika kuzvivi takanga takafa panguva dzekufa Satani anotora advantage. Saka panapa tirikuona Ruweni ari kuti kuvanasikana ndandisingazivi kuti munobata time komakurumidza sei kudzoka nhasi vabereki vari kuvhunduka nevana vabata time. Unoita mwana unovhunduka akapasa kuti wapasa sei nokuti wajaira ari mwana anofoira. Unoita mwana waunovhunduka kana akauya kupari sopa kuti nhasi waita sopa sei. Nyamba vanoti tasangana nemurume anonzi Jesu. Kana Jesu ukasangana naye unoita sopa. Kana Jesu ukasangana naye business ranga risingafambi rinotanga kufamba nokuti iye anoadresa source chanonotsa vasikana ndo chandiri kurayira. Watadza kuwanikwa nekuda kwema-altars anorwisa marriage. I break the altars kuti usvika ari masikati. Watadza kuita business. I break the altars kuti uwane kusvika ari masikati. Chandauya kuzotaura newe mhuri yeZimbabwe ndechekuti unosvika ari masikati. Nometa paita hondo dzinoramba vemusango vanoda murume akabva Ijipita ane nyembe dzeIjipita. Remember, Moses was a captain, Moses was a prince, Moses was from the palace. Ari kuya chiti iyi yamunokuita musango iyi haitendedzwi handiregi vana vachiitaurwa advantage. Ndauya kuzotaura newe uri kwauri zvichida wakarara pamunhovo yeurwere nekuti uri kurwadziwa. Ndinorayira Mwari ngaakubate usvika ari masikati. Zvichida uri kutambudzika uchishawa ndoita sei hausisina direction. Ndauya kuzokupa declaration yekusvika kwako ari masikati. Uchidinzwa as I pray ndiri kutaura kusvika ari masikati. Nometa mweya hidi, nometa ma-altars anoramba, nometa varoi vakatsama, unotosvika ari masikati. Zvinotaura ndinosvika ari masikati. May I pray for you. Mwari munonamata nokuda kweZimbabwe. Chakanga chakaibata ngachiregedze. Vanasikana vanakomana vangu mumwe nemumwe ari kundinzwa asvike ari masikati. Unosvika ari masikati. In the name of Jesus, be blessed. Amen.